Sinjerere Masawi. Sinjerere Masawi. Right. Nyaya yenyu yakambotsanangurika mudare muno. Tikasvikira panguva yekuti Prince wauya panapa. Kakawandisa imi musiri kuuya. Ndiani ndiyo ndakazombotuma kwa Kenjerere. Kuti yo Kenjerere tiri kubuda kudare nenyaya yaPrince. Papano ndakatuma. Ukiwa wacho wakanga asiri kuuya. Kusvikira sako kwakwenda kobudisa nyaya yacho. Vanhu vanenge vakapedzerana. Saka pari zvinezvi ndoda kuti mutsanangurire dare rangu rizive kuti nyaya iri yapa yakamira zvakati. Ndine vamwe wanyowani vari mukati medare rineri. Ndine nyaya yakadai ndomhangarira Prince Njerere tintoona kuti tinomusangana sei. Ndinotenda. Ndiri kuHarare uku ndakafonerwa nemunhu anonzi Pastor Kendi Njerere. Akandifonera akati atete kunoku kwaita nyaya. Pane mukomana anonzi Justin Njerere auya nemotikari akadimbura waya iye yamakanzi kwa Chief Chigodora uku mudzosere musi watashaya Prince tatongwa panapa takanzi endai munodzosera waya kana achizenge vauya muzotaura. Ndobva ndati zvakaitika riini, ndobva vatitaurira kuti inini ndabva kwandiri kubva uku basa kwangu ndaona waya yatodamburwa atopinda patoiswa mabhodhi miti yatemwa. Ndobva ndati vakomana mubva maita sei, hamuna kuenda here? Imi mazuva ashaya sekuru ndimi makagadzikwa parukuku, hamuna kuenda here kwa Chief kuti munotsanangura nyaya iyi? Vakomana vakati handina, ndangosvika ndichibva ndanzwa nyaya iyi, saka ndati ndichangenda kufonerai. Ndikati chiendai munonzwa nyaya munotaurira zvati kutaurwa kwatakaitwa kuti mukaona kana madzosera waya mukaona anenge auya mudzoke zvakare kuno. Mukomana ndopa akati miti yatemwa ndochiita sei? Ndikati miti iyi handizozivi nezvayo, asi ndinoziva vanhu veEma. Wochienda kunomhangara woenda kuEma kwacho. Inini pandinowana mukana nemari ndobva ndakwira, ndobva ndauya kwaMutare tonzwa nyaya iyi. Saka nhasi pandawana mari ndabva ndamukira kuseniseni, ndabva ndauya kuti ndisvike kunoku ndichitaurira Chief kuti ndochidii pano paye zvapanhingirikina zvapinda. Ndatya kuti ndikatanga ndasvika pamba tikasangana tiri toga ndisati ndaona Chief tinorwisana. Saka inini ndatiregedzai ndiregedze, kwete kurwisana naPrince asi kurwisana neuyu Justin uya akadambura waya. Ndikati ini chiregai ndiregedze kusvika pamba apa ndichitanga kwa Chief. Pandinonotaura naChief, Chief vanondiudza zvekuchiita manje. Ini ndozosvika kumboko ndine randabva naro kuna Chief ndichitaurira kuti ndabva nekunani nekuna Chief. Chief vanditi zvokuti. Saka maona ndatanga kuno ndonhaurwa iri kumboko yekuti iye anonzi Justin Njerere akapiwa motikari nemunhu ari kuti akatenga apa, sekutaura kwatakamboita musuya kuti munhu akatenga apa haana kutenga kwatiri isusu vana vekwaNjerere. Akatenga kune mwana uyu Prince ari kuklema kuti pamba pababa vangu, asi pamba pababa vangu ini hanzvadzi yangu tiri kukura tave mumba. Achibva kwaanobva nemukadzi wake akasvikokumbira baba achiti, baba ndisati ndawana pangu pekuvaka ndipewo ndingoisa 1 room ndichitsvaga pangu pekuvaka. Baba ndobva vamuti chitsvaga pako pekuvaka uri pano chigara zvako apa wozoenda. Zvino ndakazoshama inini vana vaya vaakutengesa pamusha paya. Asizve ndine nhaurwa dzandiri kunzwa nevanhu kuti vana vakasara vakaenda kumisha yavo vakawana madzibaba avo, handizivi kuti vakaudzwa nani. Izvozvo zvandinetsawo ini ndanga ndisingazivi. Mawana madzibaba enyu ko madii kudzoka mukatitaurira. Takamboita rumwe rwendo rwatakasumuka inini nemukoma wangu nomumwe munin'ina wangu tiri 3 tikaenda kumba kwahanzvadzi yake Prince tichinovhunza kuti nhai mwanangu zvatanzwa izvi ndizvo here kuti iwe hausi Njerere? Mwana uye akaramba, ko isusu tiri kunzwa tanga tauya kuti tinzwisise kana usiri Njerere aiwa totaura nyaya iyi tosvika pakuipedza, nekuti kwatakabva newe kubva uri mudiki kupinza chikoro kuchengeta kusvika wapedza chikoro form 4, nhasi tonzwa kuti hausi Njerere watsvaga baba wako. Nhasi murume wako akunorora kumwe kunonzi hakusi kwaNjerere.
nanhasi kuna hanzvadzi yangu yakafa uyu haana kumbobvisa mari, asi ndongonzwa zvitaurwa nemakuhwa patakaenda kunobvunza haana kutitaurira. Saka ini nyaya dzacho dziri kundinetsa, ndopandati inini handichatangi uku kuti tipopotedzane, ndototanga kwachifu ndipihwe randinobva naro kuna chifu. Shoko ravanonditaurira ndo randichashandisa, ndichikumbira kuti kana pane zvinoda kutaurika ndikumbirawo kuti vatipewo mvumo tiite ma-DNA test tione kuti ndezvipi, nekuti ubenzi hwacho mwana uyu akambonetsana nevanhu tikanzwa tikamboda kumira tichiumbiridza mukomana anonzi Prince uyu achiba mombe dzevanhu. Ndofunga vanhu vanozviziva vanogara kwese kana kunosvika kwese kwachitakatira, achiba mombe achiba mbudzi. Naiwe tingagare seiko uchitiparira mhosva kudai? Wona panapa baba wako vakafa, kana baba wako vakafa wona isu tiri vanakadzi tiri kumisha yedu tinozviita seiko? Varume vedu vanoti kudii? Takudzoka kuno kuzoripa mombe zvaunenge wabayiwe, mbudzi zvaunenge waba. Aiti akaba kana iri mbudzi aisunga makumbo ese ovhara nebhafu rekuwachira riya ripo, ozoti vanhu vasisa famba otora opinda mumbove dzenga otanga kudya nyama. 1 week achidya nyama ari mumba, vanhu hatisi kuziva isu kuti munhu ari kudya nyama. Zvino tingararame nemabiro ewayo kuti munhu anoba zvinhu zvevanhu. Ndazosvika wakapa kuneti tikati zviri nani nditsvage hangu DNA test ndione kuti mwana uyu ndeumba medu here. Ungabira vanhu kuti vanhu vashaye zvokuita kuti kubira nebhafu. Iye zvino takauya pano isusu tikamhangara nyaya yedu, taudzwa naSabhu kuti uyai mupedze nyaya yenyu yari kundinetsa nekutengesa. Tikabva tamhangara nyaya yedu tikasiya nyaya yedu tikanzi tiuye musi wa7. Tikauya musi wa7 pano naurwa iyi ikataurika. Naurwa iyi yataurika tikapihwa mugove wandataura wakataurwa nachifu, tikaenda tikanodzosera waya. Asi iye zvino izvi akupusha akuya futi nevanhu vaya hatisi kuzviziva, hatina kushedzwa isu. Hapana akatiudza kuti muri kudiwa nachifu Prince ari kuenda, hapana akatiudza. Tagara hatisi kuziva. Ndiri kusvika pano ndiri kunzwa kuti ishe vakatomboedza kuti isusu tiwanikwe pavari kuwana Prince uyu. Isu hatisi kundirikina kuuya, hapana chatiri kuziva. Ndo zvandingataure chete panhaurwa yese iyi, hapana chatiri kumboziva. Isu tatoziviswa waya yapaswa, vapindwa patemwa miti paiswa mabhodhi, ndokuzosumuka kuti tiuye kuno sekutaurwa kwatakaitwa nachifu. Kana vadzoka ndamunesa waya imimi ndepenyu, nekuti haangatengese pasina mumwe munhu njerere, pasina kanani. Ini zvandakunzwa zvimwe zvandataura zvitsva izvi handichazviziva kuti zviri kubva nekupi, ndinogara sei. Ndotokumbira ishe vangu vandipowo mukana ndiite ma-DNA tione kuti ndezvipi zvakanaka. Ndokumbira kubvunza yamai, imi muriwo kanjerere, mumusha memunoberekwa imimi mune varume varimo? Mumba mandinoberekwa imimi muna baba vangu inosibata Njerere. Vakomana vese vari 2 vakashaya. Mumwe akashaya akatomboya padare remusha uyu kutengeswa kwawo muna January. Iye akazofa muna February nekuti akauya pana achirwara. Thomas Njerere akazofa muna February. Saka uyu wacho watiri kuti ndiye angave kunge ndiye baba waPrince akafa kudhara 1997. kutaura kuti masara imimi Masara vanatete. isusu vanatete. Alright, uyu baba waPrince vakafa. Pamusha paigarani nguva dzese dzikusvikira izvezvi zvipa kuti ipapo iye zvinezvi pano pamusha pane Murora anga murume wake anga achiri mupenyu akafa muna February, kutanga kwaFebruary. Hanzvadzi yangu inonzi Thomas Njerere, munin'ina waiye Israel Njerere ari kunzi ndiye baba waPrince akafa muna February gore rineri. Ndiye aigarapo pese apa nemudzimai wake. Izvozvi pane vanhu pari kugara mudzimai wacho nevana nevazukuru. kureva kuti pamusha uyu musha wekwaNjerere wemadzibaba enyu imimi, uyu ari kugarapo akutengesa muzukuru. Asara akatarisa musha iwowo ndiani? Pasara Murora mukadzi waThomas Njerere nevana. Ko akatenga muri kumuziva here? Akatenga ina handina kumbomuona tenzi wangu, handina kumuona munhu. Nanhasi asati taonana.
ndiri kungonzwa kuti ari kungouya kuzopaza kwaaita ikoko kuti avake nekuisa mabhodzi ake nekudii. Isusu tanzi naishe wedu pano endai munesa waya tuzoona iye okay ari kunzi akatumirwa ndumo takange tiinaye pano. Baba vake vavanzadzi yangu Thomas akarwarira pano, ishe vapedza kutonga ndofunga mufaro apo pamberi apo. Kana vanhu vakationa takange takupfekedza mabhachi takutakura, ishe vatonga kuti ndai munodzosera waya, ndai munovhara munoite sei. Ndobva taenda, ndo musi waakarwara iwe tikabva atatu mangwana acho kumuisa muhospital, haana kuzosumuka futi, akabva angofa. Hazvigone here changamire kuti akatenga odedzwa kudare rineri, akatengesa auya padare rineri naava varidzi vemusha. Ya chiri panga chekuti nyaya yavo vachitsanangura zvinotarisiro nyaya iyoyo ndiyo ine muridzi wakatenga wakanga ichizi wakaende kopinda mubhuku kwasabhuku dziri ne$500. Vazhinji vakanga vari panapa vanoiziva nyaya iyoyo. Ndikataurira sabhuku panapa ndamudaidza ndikamutaura kuti mudzosere 450 yakwe $50 iyo, akauya akaidzosera mudare muno. Zvadaro zviya zvimukomana iyoyo wakanga ari pano. Tichitaura nyaya iyoyo nasabhuku dzere pakaende kobuda element yekutaura kuti zvomukomana uyo wakanga ari kuti pasitenda apa ngepangu ndepababa wangu. Asi nokuda kwemisikazwa yaakanga ari kuita haana kokurira pamusha ipo papo, munhu akanga ari kungotiza nyaya dzake kumapurisa nenharaunda. Saka munoziva kuti ungakwanisa kuita zvaunoda ungaita sei, asi une nguva yaunozoti gwada kugara pasi. Zvaende kopera zvese zviyezvi. Zvapera zviyezvi ndo pakuchichoende kouye kogare pamba. Vanoti vakaberekwa vari 2 mukomana nemusikana. Saka vari kuti kunetsana kwaakaenda kuita nasabhuku dzere, sabhuku dzere ari kumurambidza kuti iwo hautengesi baba. Musoro ishe wangu havana kuberekwa vari 2, akakunyepera. Vakaberekwa vari 3, kuti Prince, kuti Olivia, kuti Sheldon. Uyu anonzi Olivia musikana wepakati uyu. Olivia uyu akafa. Hatina nhoroondo yekufa kwaOlivia, inini tete vacho inini hanzvadzi yaIsraeri baba wake. Handina nhoroondo yekufa kwaOlivia nekuti Olivia uyu achinditaurira inini anoti iye akanzi iwewo Olivia ndiwo ruda kuti ana atete ava vazive kuti hatisi vanawo manjerere. Ndipedze kutsanangura ambuya. Saka zvadaro sabhuku dzere mhosva yake uri kuipa kuna sabhuku dzere nana tete ava kuti sabhuku dzere wakuende kodaidza ana tete kuti inini ndabhadhariswa ndadzosereswa 450 kwa Hardman. Saka stendi yafanira kuti itengeswe ba, imi mitora stendi yenyu. Pakaende koita rufu rwakabva koitika ikokoko kana kuti nyaradzere yakaende koitika, sabhuku dzere vakanga varipo, vakanga vari kudhimanda mari vakaenda kodzosera mudare munomu kuhama dzechi kuhama dzemukomana uyu. Nofunga hatizivi kuti zvakaitika here. Tichazozviona musi wacho uchingowadini uchingowasvika. Nyaya iripo ngeyekuti kutaura kwenyu kwemaitanda kuzwa kwakanaka. Tingakwanise kudokesa zuva tichingotaura. Chiripo ngechekuti imimi ndimi neukama hwenyu, I shall try by all means. Kwagomba komba kwari kugara handisi kuziva kuti urugara muvillage yani. Dai ndaiziva village yarugara kwagomba komba ndainyora samwe ndotuma mupurisa wangu. Musi wa2 nenge nchikudai pano ndogadzirisa nyaya yenyu panapa mese muripo. 2 September. Next week but 1. Imimi nayo hama dzenyu, Prince ouya apo, kana uya nehanzvadzi yake yasara iyoyo, kana aine mapepers ake ainawo. Kwezi wakaita bara mhanya achidzika amene kumusha kwame acho zasuku. Achiende kotora matsamba emuchato. Budisa matsamba emuchato, muchato wamai angu nababa angu ngeuyu uri pano akashata ari pamba. Saka nhadontorere nhaka yababa angu namai angu inini. Chikonzero ngechei? Umwe naumwe neyadhi yake. Ini ndokudaidzai ndoda kuti muye hapana naumwe rudini uri kuya. Waka several times. Mamuziya wendotaura Prince wacho. Wendaka chiposi uri muziya rePrince wacho. Musi wakaita hondo kusaidi kwenyuko makuseni. Nanayo nina muchinda ndakauya nayo yo. Saka ndiro kuti unooneka. Unooneka. Wakanga atosvika pamba pangu pochipambira nyaya iyo. Aya kanifonera kuti uko kune mhirizhonga itike. Ikatoshamwara ndingaiti ndega tondiperekedza. Tikatenda tese naye. Kunyange musi watakaita rufu rwaiwa baba mudiki vakahanzvadzi yangu. Akauya akanga aripo. Zvaakauya akanga aripo. Tapedza kuviga munhu. Vanhu vaakuchitaura nenhaurwai kuti vazive kuti ndiani ari kuita kuti patengeswa apa. Nekuwanda kwaita vanasikana vari kudzorwa mumusha uyo munini wangu akadzorwa mumusha musikana agerapo. Vana ava vanouya vachigara papi. Ko iye muzvina nzvimbo uyu
mukoma wababa vangu akasiya nzvimbo iyi, vanonzi mambo mukuru Sweet vakafa, vakasiya nzvimbo iyi. Sabhuku akazoipa kuna baba vangu kuti vagare nzvimbo yemunin'ina wavo. Ane mwana yeye musikana anonzi Chipo, ane muzukuru wacho haana kugara. Isusu tozvinzwa toti ngauye avake amise imbapo tigare, nekuti ndisi vanhu vacho vamwe chete vakasiyirwa musha uyu. Mwana uyewe kana kuti titi auye anogara papi musha uchitengeswa. Inini ndakavapindura ndiri ikoko ndikati zvandinoziva inishe vangu vachitonga kumusha kwedu havabvumire ivhu iri kuti ringotorwa ringotengeswa pasina vanhu vabatana vemhuri imwe chete matauriro avakaita kuti titengese. Zvino ini munhu uyu anongotenga, ina handimuzive. Hanzvadzi yangu akafa haamuzive, mukoma wangu uyo akataura pa haamuzive, uyo munin'ina wangu wandinayo uyu haamuzive. Munhu akatenga ari kugara kupi, ari kutengera kunani? Patinenge tichida kutarisa isusu tinenge tichida kutanga kutarisa kuti property who is responsible for that property. Tikaziya munhu anenge ari responsible for that property, isusu tiri kuramba kuti vabereki kana vana vasisina vabereki hama dzinenge dzasara mugombire pfuma yevana vanenge vasara. Ndochokwadi icho chete. Tinenge tichitarisira kuti pfuma yevana ngaisarire kune vana vayo vabereki. Kana zvichinge zvakamira zvakati nzvimbo yababa Prince irresponsible paari, tinenge tisingatarisiri kuti hama dzinge dzichimushunguruza kana kudini. Moreover kana akatengesa kana aine ubenzi hwake, ngatisaende komubatirira pakuti paubenzi hwounoita iwo saka taakubatirira pakati, tinenge tatadza kutotungamirira vanhu. Asi zvisinei tingataura zvakawanda nekutonge nyaya munhu wacho pasina. Isusu itai kuti muwe pamuso waTrue, then tomudaidza Prince unouya pano. Hatombosviki pamuso waTrue asina kundifonera. Chete ndaingoitira foni yangu iri kuloda macontacts akawanda. Saka kuti nditi contact yese new contact yapena foni mangu ndosevhaka, foni yangu inozara chop chop. Saka ngoma contacts nongosiya ngori ma new numbers. Pakudelete nongodelete zvakangoda ronge sikabatikani nazvo. Kuna mai vari kusiri kwakasimudza umwe. All right, tataura tizwe. Pamusoro ichakamira. Mupurisa sezvo kandwa chifu vachitaura kuti anofanira kuti ape samanisi, nokuti kumba kwake kune vamwe vanokuziya kwaanogara kwacho. Samanisi robva ratoendwa naro nhasi, nekuti tine mota iri papo tokumbirawo mupurisa samanisi rinoiswa kuti tigone kudzoka futi padare. Ndochikumbiro chete. Samanisi robva ratoendeswa. Handizive kana kuti Prince wachaibva ambonoziviswa. All right. Zvatingaita ngezvekuti mune mari yedare here? Mafamba $20 zedare. Eita emergency court. Padare. Mati 20 kana 30. Urugara village kwagomba komba vanosofara vasa 25. Weza arubuda mudunhu rimwe chienda mune rimwe dunhu. Pana imwe headman ariko. Saka chambotanga kupenda kwa Sabhuku, Sabhuku achazomupa mupurisa wake uzoenda nekukuna yekumba kwa Prince. Kuti angopinda mudunhu umwe munhu Sabhuku asingaziya zvinhu. Saka machaji zedunhu rangu yakasiyana nekunga urupinda mune rimwe dunhu. Taura tizwe soko. Pamusoro ichakamira. Ndingati hurukuro yamhakawo matsanangura aita chaiwa tingadzikuti apa anodai. Asi inini sematsanangura aita kuti ava ndivatete kuna Prince. Baba vaPrince ndio hanzvadzi yavo. Apa vataura echiti akafonerwa neanonzi Kendi. Saka chinoenda kuitika ngechekuti hamenoti mumamisha munogona kusiyana. Asi noziva kuti kana pari pamusha panogona kusara paina baba akamirire musha iwowo. Handichanatsoziva kuti iwo wavo ndiwo akumirire musha wavo here, kutoita ana baba epaumba pavo pasina baba anomirira ipapo. Zvekuti vanogona kunga akaatungamidza pamberi, kana kari kadiki anondokatungamidze mberi iwo uchitaure zvichemo zvavo. Pana Kendi, iye Kendi yeyu Pastor Njiriri ndiye akaiswa ipapo nomumwe mukomana anonzi Albert futi Njiriri. Neni tiri 3. All right, yakanaka. Ndado tombobvunzawo hangu hakungobvunzawo senyaya yakutonhindira kuti tisazorasika samonera akutogadzirwa kuti tisazorasika. Mama pane pendaidawo tombobvunza hangu kuti munhu anonzi Prince uyo pane pendambozwa kuno umwe mwana wakazombofa pakawane zvakataurika because zvamuno mudare zvichabuda. Asi ndododzoka pamunhu anonzi Prince ndiye here mwana wamakazozwa unge rinyere kupi kuti hanzi wakotsvaga
baba vake. Ndiyeye mwana wacho. Zvoreva kuti saka iye kutsvaga baba wake kwakuda kuedza zvibudisa Ndiyeye panjerere. Mumwe musikana anonzi Margaret Njerere, mwana wemukoma wababa wangu inini vakashaya futi akurudza. Margaret Njerere uyu akanditaurira kuti ari mutaundi achitengesa zvinhu zvake pamusika wohuku kusvika kubva uko. Akasangana namai vaPrince vano mumwe murume. Saka akavhunduka nekuti anga ari muroora wake, mukadzi wahanzvadzi yangu achiri mupenyu. Ndobva audzwa kuti ava vamaona ava atete ndivo baba vaPrince. Anoshedzwa magiye ndoda kuti ashedzwe. Ava ndivo baba vaPrince. Saka paakatitaurira uyu, munoziva sevana vasikana mumusha, kana murume wemunhu aripo, atisumudze nyaya. Tinotya kurwisana nahanzvadzi. Inini ndinonzi Tsitsi Njerere Masawe. Right. Because pendandiri kungoona hangu papari pekuti kana uyo akazonga ari kunzi wakaona baba vake kana kuti uri kutsvaga rudzi rwake mangwana kukaitwa DNA shuwa zvikazobuda kuti asiwe kwaNjerere uko anga agombotengesa property yekwaNjerere. Shuwa panoita matsorori. Chiri kutaitika apa arume ka. Muswe nyaya ikanda tabafunga kuti emergency. Iyi nyaya ingaipinde pamusi 2. Zvakanaka. Inoda kubvumburudzwa. Iyi nyaya stand. Mune nyaya yehurombwa hurimo mwanjerere huchabuda apa. Muri kuziya. Saka inobuda. Saka ndati kutofanira kurodzere huro muswatuka. Munenge muine botere kwa panapa. Sechikumbiro chawo chavakumbira kuti vane motikari. Zvina chakanyanya kuipa. Semutemo kuti mupurisa haangosimuki odho mota iripo. But mupurisa because pamwe unonotemwa. Chinongodero. Panongoda kuti mupurisa kuti aone kupinda mushamo ende uri kusvika kwasabhuku kwensoni kuti zvigare zvaenda kuti na ivo paanobva kuno aende aine rakazara kuti wawanikwa. Dani kuzouya musi wa2 echinzi wakazokundikana pamwe hatina kumuwana. Zviri nane kuti aende ofuta echiziva kuti wadi yake wawanikwa sekuti wane go faster. Zviri right, but mutemo. Ini ndinoona kuti uyu Prince iwani asi mimi semusha itai kuti musi wa2 munge makakwana. Yes. Kuti musazonongedza kuti ningi uyo yadai anga aripo ataura apa. Ningi uyo yadai anga aripo ataura apa. Nekuti muda kuti zvinhu zvibude pachena mugadzirise musha. Musha unogadziriswa kana vanhu vese wakadini? Wakakwana pobuda mhinduro 1. Handimaona zvabuda apa. Wamwanga ari kuramba kuti isusu hatitozivi kuti mukadzi akaenda sei. Asi pazoitawo muzukuru anga akatogara apa. Wechikuru azobvunza kuti saka mutoro ndakasimuka ndega ere kuendesa mbuya. Handi muri kuona. Inyaya yekuti anhu anenge auya akadini? Akakwana mhinduro yevhe yabuda. Saka imimi chiendai munokwana semusha wese. Mouya kudare. Musi wa2 wataurwa naChangamire. Mouya makakwana. Prince unowanika munomu. Ende harambi kuuya kudare rineri. Munobatsirika. Handizobatsirika. Maina. Yato advice yangu mai kuti zvemama kumbira kuti amudi kuita mhirizhongoko. Headman wedu anowanza kutaura manzwe kuti ndosima modzeru nyararo. Musasanoita noise. Aiwa eji yangu ndinoona watikafa. Handiti.